not a gangster. Hey, hello baby, uri kupi? Ndogara pamwe pamba so pane mabenzi 2 so black so nerimwe zi ush. Nerimwe zi rinozi chiko zi inozi chiko mota yakapinda manje zi Lamborghini so rine mazipombi 2. Yeah. Wati? Ndatosvika ini. Ndipo here pandasvika. Alright, but uyu mabenzi handisi kumawana. Waratidzwa nani? Pamba peshamwari yangu ndo pandichiri zvangu. Oh, utori pagedhe. Alright. Haiwa apa ndiri izvezvi pamba peshamwari yangu rega nditokutora. Aiwa idzodzo mota idzodzi idzo 2 idzo hadzidzo dzandachitaura idzo dzauri kuona. Baby. Watosvika? Chimoko changu. Nhasi pawatondiwana ipapa pabhururu wangu. Sandinyepera paripo pamba paunogarira. Handigari pano ini. Handigari pano ini. Pinda ugare pasofa. Ndipo unogara pane mabenzi here papa. Aiwa, idzi mota mbiri idzi dzaona apa. Mota mbiri dzaona apa baby. Gara pasofa ipapa. Ndatonyeperwa ndisizototaura chokwadi. Mudheni mabhururu wangu muno minyata ndisiya panapa bata hapo. Aenda kupi bhururu wangu? Mira baby ndivhare gedhe ndikuezve. Alright, ndakamirira. Okay. Right. Baby ndadzoka. Mira ndivhure dhobhozi. Ndikarivhara katotozoita nge bhururu andozogaira tori pamwe. Takutoda kuti andozoona zvinhu. Zvinhu zvacho zogona kutanga kutongopisa. Yes. Uribo mwana wako here? Chana chako chakafanana newe. Makafanana zvisingaiti. Kuita mabhanzi kudai kutange mabhanana. Shuwa here. Akaseka. Baby pawatondiwana panapa. Ndepabhururu wangu uri kumuona mubhedha. Mese inyata anogara muwanu room zvake. Mubhedha wauri kuona webebu ndo pachatsvira love yedu izvezvi asati auya bhozi akatotiwana titori panapa. Inyaya ndada kuti tichitobva vana totoenda padheni panana muhomzi saka kutombonoswa ndombonokuintrodusa padheni. Ndobva ndakuperekedza neLamborghini dziya dzandachikudza ndokuperekedza padheni penyu. Manje kuti tirare pamba uyu pambedha pefriend. Aiwa handina kuti tirare. Ndoda kuti tidanane. Handi iwe uri bhebhi rangu. Sadai padhuze nini? Ndipo kisi. Friend yako ndozosvika manje. Ndanyimwa kisi. Mai mwana wako webaba vake varipi? Vari ikoko. Kupi? Ikoko variko. Handitye. Ivo ndo chatove chikomba. Ina handisiri chikomba. Muda kutondirovesa kane baba umwana. Ina handisisiri chikomba. Handizvezvi kutondona ndakatorwa kaitike yangu kandatenga dhora kutauni. But problem inyaya yongoti ndazongopererwa nemari ndandingori nemari tichimushonga chichandaisa kumeso chauri kuona ichi kupedza mapundu. Ndandaona zviri kumeso ndaitoshaura kuti chii chakazara kumeso. Mushonga wekupedza mapundu unodhura mushonga iwo ndandito ne$30 US. Saka ndazosara nedhora $29 US yese yazoperera pamushonga iwo. Alright, saka muno here kashoma timbotengerawo mwana. Manje takuda kutoenda baba vomwana vanodzoka manje tikawanikwa tisipo. Aiwa, no problem. Mari unoiwana baby, mari yakazara panapa uriona. Bozi shamari yangu yatonisira mari yanga ichitoti kwa imwe ndeyekutoti nditenge chinhu zvekusanoitika bozi andichengetesa panapa. Asatoenda zvekusadzoka nhasi kana. Baby ndakutonzwa. Ona tichingopedza kudya bota ticha uyu. Ndobva ndatokupa mari yacho. Bozi ndatombobika porridge papa, ndatombobika bota. Baba mwana anozondifonera manje. Iwe zvanogona kuita. Nongona ngosanwaridza mubhedha ndichibika porridge bota kutora tichi uinde wadyawana. Aiwa baby mira rega ndimbovhara dho bozi unenge uri unyanyovhunduka.